Tsitsi, mwana wevaRozvi. Ngano yakanyorwa neveSarura Kids. Tsitsi akange akasuwa. Kuchikoro kwake kwaiva nevana vakawanda, asi hapana akanga akafanana naye. Izvi zvaimukonzera kuti asagutsikane mumwoyo make. Tsitsi aiona mifananidzo paTV. Hapana munhu waaiona akafanana naye. Izvi zvaimukonzera kuti azvibvunze kuti vanhu vakafanana naye vaive kupi. Rimwe zuva Tsitsi aitamba panze. Akasangana nemasvosve achitakura chikafu achienda nacho kumba. Izvi zvakamunakidza Tsitsi. Tsitsi aiona kunge masvosve ese akanga akafanana. Dai vanhu vese vakafanana semasvosve, pamwe ndaizofarawo. Tsitsi aitaura achifunga zvake. Rimwe remasvosve rakamira rikamudaidza, Tsitsi! Nhai Tsitsi! Tsitsi, ende wakazonaka. Isu tinogara tichikuona tichifarira runako rwako rwakasiyana nevamwe. Tsitsi akashamisika, akanyemwerera. Pamwe kusiyana kwake kwakange kwakanaka. Tsitsi akaramba achifamba. Akamira achitarisa nyuchi dzaibhururuka dzichidzokera kumukoko. Dzimwe dzichidzokera, dzimwe dzichienda, kudzokera nekuenda, kudzokera nekuenda, zuva rose dzisingamire. Dzaiti dzikawana hugugunanzvu mumaruva dzodzokera kumukoko kunosiya. Izvi zvakanakidza Tsitsi chekuti pano akasekerera akadzitarisa. Dai vanhu vakafanana nenyuchi nhai, pamwe ndaizokwanisawo kufara ndakafananawo nevamwe. Imwe nyuchi yakamira ikamudeedzera, Tsitsi! Nhai Tsitsi! Tsitsi, wakanaka zvinonwisa mvura. Runako rwako runovaima, isu tinotokuchivawo. Dai isu takasiyana nevamwe sewe, isu taifara. Dzimwe nyuchi dzakagutsirira dzichibvuma. Tsitsi akanyemwerera. Pamwe akanga akanakawo zvechokwadi. Tsitsi akafamba zvishoma, akaona vana vevavakidzani vavo vachitamba bhora panze. Aive mapatya ainzi Robin naRobert. Tsitsi akanakidzwa nekuona kufara kwavaiita vachitamba. Tsitsi akachiva kuti dai aivawo batya, pamwe aizowanawo munhu akafanana naye. Dai ndaivewo batya, pamwe ndaizofarawo ndine munhu akafananawo neni. Mapatya akamunzwa achitaura izvi, akamhanya parusosa akamudeedzera, Tsitsi! Tsitsi, usadaro. Wakazonaka wani Tsitsi. Isu tinogara tichifunga kuti dai takasiyana nevanhu vese kunge Tsitsi, isu taizofarawo. Tsitsi akashamisika. Pamwe kusiyana kwake kwakange kusina kuipa zvamuchose. Manheru iwayo, mai vaTsitsi vakamuudza ngano dzekuZimbabwe. Vakamutaurira nezvevanhu vakanga vakafanana naTsitsi. Vaifara vachigarisana nevamwe zvakanaka.
vaitaura chirudzi chaitaurwawo natsitsi. Mai vakamuimbira rwumbo. Mwana wangu Tsitsi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, ndati usacheme. Runako rwako nderwedzinza, chiso chako ndecherudzi. Uri mwana wavarozvi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, ndati usacheme. Runako rwako nderwedzinza, chiso chako ndecherudzi. Uri mwana wavarozvi, usacheme. Tsitsi akanyemwerera. Mwoyo wake wakagutsikana. Kusiyana kwake kwakange kusina kuipa. Ganda rake, chirudzi chake, chimiro chake, zvese zvaiyevedza. Zvese zvairatidza nyika kuti runako runosiyana. Ndipo pakaperera sarungano rwedu. Kana mafarira ngano yamanzwa muzuva ranhasi, munokwanisa kutiwana